Mangwanani mamuka seko na Isabel. Chokwadi muri Zimbabwe kungofunza kugoputira usangu chirangu asi chokwadi chiripo muri Zimbabwe ndechekuti tiri kutozvifambira wasangu tiri pazipa mfuru wamsukuru wasekuru mwana ndewe kubereka redu wenge wekudimba ndapota ndiwe kugoa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichita akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba tinotenda baba Isabel ntawe ndeo ziri kudiana makatibatireko nhasi muriko ku Victoria Falls ikoko. Ichokwadi muri Zimbabwe erega ndiri mukati mekutenda kuti mamukaseko makatiko matimana osenyika munyika yeZimbabwe ndiriko muri Zimbabwe ndiri mukati meZimbabwe Force ndiri mukati mekufambira kwandakataura nyaya iya yemunda wakange watorwa kudaro pakazoita baba vakafa vakasiya vataura mashoko ekuti inini kunyangwe ndafa zvangu but handizi kuzofa kurova kusvikira vana vangu vapiwa munda wangu kana kungosimbisa kuti munda ndewavo but pari zvino muri yeZimbabwe handisati ndasvika pamukati menzvimbo iyi yekuti tinzgori zvichafambiswa sei but pane zviri kuitika ipapo asi pari zvino muri yeZimbabwe rega ndimboteka kupai dzimwe dzandinadzo dzandinadzo kana ndichinge ndapedza ipapo panyaya iyoyo ndozokupai kuti zvakamira sei but nyaya yekuda kutaura pana pamuri yeZimbabwe rega ndimbotanga kuti paka karoi ihurumwe chekukaroi papa Isabel chiri kuti tani muri yeZimbabwe rega ndikuzivisei kukaroi kune nyaya yakaitika yemune imwe nzvimbo ina mambo naSabhuku akaenda kune imwe mhuri achitaura kuti iye gadheni renyu iri rakakurisa rakakurisa ndine mumwe munhu wandoda kuti mutsemurirane gadheni iri umwe oenda kusaidi umwe oenda kusaidi saka bvisai miriwo yenyu nemichero yamanga vakaida vanhu vakabvunza vachiti ivo tine michero yakazara gadheni rese moda kuti michero tiise kupi zvikanzi naSabhuku zvandataura nokureva ndizvo handipikiswi ndiri baba wemusha. Vanhu ava vakasvikirwa naSabhuku vachinzi ganurai kana kuti dhimaketai munda wenyu gadheni renyu rakakurisa vanga vava nenguva yakareba sei vachigara ipapo? Atoripo ipapo atori mwana baba vake vakafa amai vake vakafa akatsara akapitora gadheni iroro senhaka yakasiyiwa nababa vake achibvatora saka atora kudaro Sabhuku akauya iko zvinozi atorina makore maviri zvadaro mhuri yeZimbabwe achibva anzi izvo munda wakuganhurwa kudaro ndo pabuda nyaya iyi mhuri yeZimbabwe zvadaro zvinhu izvi zvakaitika musi wa 4 December. Okay. Musi wa 4 December ndo pakataurwa izvi nyaya yachibva yazopinda mudare musi wa 11 December. Yapinda mudare musi wa 11 December mwana komana wepamba anga asipo ari mukati meguta reHarare kubasa musi wa 16 achibva asvika zvakare mukati mekutaura zvikanzi aiwa zvandakataura naSabhuku ndizvo musi wa 19 mukomana anove ndiye mwana wepamba apa ane kutorerwa gadheni iri akanga adzokera zvakare kubasa akudzokera kuKrismasi achibva aenda aine munhu wanga anaye ndobva asvika kuda Sabhuku akati Sabhuku chiregai ndimbopinda mugadheni rangu ndimeme ndione kuti sezvo mati muchaganhura inini semuridzi nditange kusarudza kuti saidi randingatora inini nderepi right nokuti gadheni rakazara michero umwe akamira pakona umwe akamira pakati aizama kuda kuona kuti saidi raangatore rinosara nezviwanikwa sezvo ariye muridzi wegadheni nderipi. Sabhuku vachiudzwa mashoko aya nemunhu uyu vakati kudini? Zvauri kutaura ndizvo chandiri kubvumira chete ndechekuti ziva kuti uchashiyana nemunhu saka nguva yekusarudza ndinokupa kuti ndiwagarawo ipo. Alright. Saka mukomana uyu ane munhu waakaenda naye. Munhu waakaenda naye anga akapfeka zvipfeko zvekuti vanhu vaitadza kuziva kuti chii chiri kuitika. Mukomana uyu akabva asvika neBrysend ndokunoisa pakati nepakati pegadheni ndobva atanga kugosha aripo ipapo but paaigosha aripo ipapo ane munhu waakanga anaye vanhu vainzi vakada kusvika ipapo kuti
mune zvamuri kuita vachimwa vachigosha but vaive vaviri munhu zvaangakapfeka zvaita sekunonzi magemenzi kana kuti iye zvakakurisa ende ainozoti akasunga dhuku achasenge chimiro kuti muti mukadzi kana murume hapana munhu waiziva varipo 2 ndokubva abva ndobva aenda ndokubva azoita mangwana acho akamuka asipo sabhuku rakamuka vachienda kumba kwacho chida kunobvunza kuti mwanangu wazoronga zvipi saizi rauri kutora nderipi mwana angatoripo angatozwa kuti kuharare okay Christmas atitambira kuharare sabhuku wachobva afona zvikanzi zvamakuti pakufona ndizvo ndakandakamirira ndati ndikuzivisei kuti inini zvandakatoita nezviro ndakapedza inini ndogona kusada gadheni asi kana mandipa ndinoritora saka imimi chiitai kuti ari kuuya ngaachisemudza saidi raanoda ende ngamupegerei paanoda chero mukasira inini 1 mita hazvina basa okay sabhuku havana kuita saizvozvo sokuti sezvo munhu angotitora zvamunoda sabhuku vakabva vaganhura gadheni nepakati kuti angagara ari muridzi achatora pisi yake wangari kupa iye achatora pisi yake right ndopaganhura nepakati aganhura nepakati vana vemunhu akapiwa gadheni asiriwepo nemudzimai naivo baba vachiona havana kumbogara vapinda mugadheni iyi mazuva ese aya vhiki rapera musi wefriday ndopa vakaenda kuti ivo vakuda kunopinda mugadheni ndokubva vatema miti ndobva vatema mapango pamwe chete nemasanzu akafanana nemiti yerudzi rwemunzwa kuda kuganhura pakati kuti magadheni aratidze kuti paane muganhu kurimwe site nerimwe site vakasvika vakatima matanda ndokubva vacherera matanda babava vane vanasikana vakaona nokwana kuita 4 nemwanakomana 1 ari second born ane 19 years dzokuberekwa saka mwana 1 hakwanise kushanda ega baba namai vakaenda ipapo nevanasikana vakaenda ipapo baba vachibva vatsvaga vangu vakomana vaviri vari muvillage kuti vavabatsire kuti kana vakuisa juraho kana kuti vakuisa masazu vangokwanisa kukavha zuva rimwe chete kuti mangwana zvisazoita mutauro kuti apinda mugadheni memwe ndiani ndizvozvo vari pakati pekuita izvo zvomukoma KB nine urombo mhuri yeZimbabwe panyaya ndinoda kutaura pano inyaya inorwadza vagari vari mudzimbe bukaroi pandiri kutaura nyaya iyi ngatifambidzanei pamusoro penyaya iyi tigonzwa kuti kubva nezuro pandakapedza nyaya iyi nyaya iyi apapo uye sezvakamira sei mukoma KB vanhu vakaisa matanda vapedza kuisa matanda vaimisa matanda kuti rimwe danda rimwe side rimwe danda rimwe side vozouya nemashazu vachipinzira pakati kuti varatidze kuti masanzu asatizira rimwe side nokuti mapango anenge akabhalansa masaidi maviri masanzu achiiswa pakati vakuda kunopedza pakaita nyoka yakapinda mukati menzvimbo iyi 1 isu tinozviziva kuti isusu vamwe vanoti ivo sekuziva kwanoita nini nyoka inogona kuruma munhu mumwe chete chakataka kutanga ndechekuti vanasikana 1 akataka kuti achipedza sanzu rake nyoka vamwe vachimhanya kuda kuona nyoka ipapo vana vasikwanota 4 vese vakatemwa nenyoka imwe chete vatema nenyoka imwe chete ndii nyoka vamakomana vakanga varipo ipapo vakazama kuda kubatsira baba vanga vari musango kwavaitema vanhu vachida kudhonza masanzu vakomana varipo 2 vakanga vatsvakwa ne1 mukomana anove mwana webaba apa vakazama kuda kubatsira vana ava vari mukati mekubatsira mukomana anova mwana webaba ava achibva tema zvakare nengwa nyoka isina kuti kwakaita yakazongonikwa kubva pari akutongochema vanhu vakaita zvekutakurwa nengoro musimuke yokuti baba vachiredzwa kuti vana kunokuka raiti zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwani vana vakatakura vakaiswa mumota ndokuendeswa kukliniki iri pedyo vakaendeswa kunongwa mudhadha zvechivanhu ainzi aizora chimwe chinhu chinenge mbambaira pamusoro parumwa vana ava achiti panenge parumwa anozorera chinenge chimbambaira achiti chinogona kuti mazino enyoka abode ipapo vana vakatakurwa vakasuka magumo vakasuka vaendeswa kuchipatara chekukaroi vaendeswa kukaroi ikoko baba vakasara pamba mushure mekuti munhu ane mota vakanga vakumbira vachiti vari kutsvaga mari kuti vazotevera vari pamba zvakare baba vachigotema zvakare neimwe nyoka kureva kuti baba nevana vanokona kuita 4 vese vakarumwa nenyoka vapinda nyoka kudaro vaenda kuchipatara kutaura kune kuti vakaenda kuchipatara vakadzoka but vese vane mamaki nekuratidza kuti vanhu vakaita sei vanhu vakakuvara mukoma KB sabhuku achibva azoenda kumba kwevanhu ava achida kunoona kunzi vabva kuchipatara mazvinzwa here kuti musha wese warumwa nenyoka vakaenda koko varipo ikoko vakasvika zvakanaka pamba ndokubva vaona pamba vana vachidzokera kumba kwavo kumapasi 6 dzemanheru vachida kubuda pamba ndokubva vatemwa nenyoka
vatemwa nenyuka Sabhuku ndokubva vachema ndarumwa nenyuka. Sabhuku vachibvaendesa kuchipatara. Vari kuchipatara ikoko ndokwavakashevedza murume wavakapa gadheni vachiti shamwari yangu ndiri kukumbira kuti iwewe une mari yako yawakandipa pamusoro pegadheni iri asi nechimiro chauri kuona chezviri kuitika ndiri kukumbira ndiite mbijana kudzora mari yako nokuti gadheni iri handione rino upenyu hwakakwana tinogona kupera tese kufa. Vari kuchipatara murume uyu achibva mashoko ekuti Sabhuku neniwo ndaida kuti nditaure nemi but ndanga ndisinganzwisise. Mukomana anova ndiye ane gadheni rababa vake raakasiyiwa rakapiwa murume uyu achibva ataura mashoko ekuti nguva yandakatambisa nekuzvidza kwamakandiita ndiri kuda mombe dzinotsika dzinokwana kuita idzo 5 kana pasina mombe dzinokwana kuita 5 musataure neni musandifonere. Ipapo Sabhuku ane mombe 2 mudanga make umwe akapiwa gadheni iri haatoina kana mombe yacho, right? saka iko zvinozi pane mashoko ekuti kansela ndiye akataurwa naye achinzi kansela endai muchitaurira nemurume uyu kuti tingaite nguva yakaita sei tichibhadhara zvinhu izvi kana tichikaita zobhadhara wotinzwisisa. But Sabhuku kubva pakaramirwa mashoko aya muvhileji make hamusi kuonekwa. Mudzimai wake ndiye kutoadhiresa musangano ndiye ari kuadhiresa musangano wehuSabhuku munzvimbo yaanogara izvi. So vese vakarumwa nenyoka vachiri vapenyu vese hapana kafa. Wow, asi zviri kubva kakumunhu kana kuti kumuridzi wegadheni ranga richida kutorwa. Mati kuti baba pati mashoko ari kutenderera ari kuti nyoka iyi iri kubva kumuridzi wegadheni ranga richida kutorwa here? Haana zvaakataura mukomana, haana zvaakataura. Angoti kana muchida nezvegadheni rangu, kana muchida kundidzorera gadheni rangu ndiri kukumbira mombe dzinotsika. Akatombotenga kuti 5 achibva ati musati machema ndira kuti mundipe mombe dzinowanda 4 kana musina mashoko iwawo musataure neni nezvegadheni. Right. Tinokubatai manje baba Isabel titenderei pari zvino katimbopinda timbonzwa kanhau zviri kuitika nkati nakunja kwa dziko raZimbabwe kuburikidza kana mufeso mutundu watonga pabodzi kana Nambia 25 minutes to 11. Baba Isabel nhasi vari kutsudzura vari kuVictoria Falls. Right, baba Isabel ichi chekukaroi ndianiko achiunza panhefenyuro, ndianiko achiunza pachimuti, achiunza paNational FM? Chauya nemukadzi waSabhuku. Mukadzi waSabhuku haana kugadzikana. Musadzi waSabhuku ari kushungurudzika, ari kutosvika kuti ko iye vana varumwa, murume arumwa, iye ndiye ega asara mutorwa umwe chete. Haasi kutogutsikana ende ari kutokumbira vakuru kuti vataure nevaridzi vegadheni pamwe chete naSabhuku, but Sabhuku hazvina kumira mushe. Uyezve mukadzi waSabhuku nemhuri yake zvakare havana kugadzikana zvakare nenyaya iyi nokuti havasi kuziva kuti zvinogumira pati. Sabhuku mataura kuti haasi kuzivikanwa kuti ari kupi? Iko zvinozipa akangobva kuchipatara adzoka haasi kuzikanwa kuti ari kupi, ari pamba mukadzi wake asi akafonerwa zvokuti ari kudavira but haasi kudzoka panzvimbo. Uyu muridzi wegadheni wekuda kutorerwa gadheni ari kuHarare? Ari kuHarare we. Ndiye ari kuti ndiri kuda kamombe kuitira kuti ndikwanise kukuregererai pane zvamakaita. Haasi kuti kukuregerera, ari kungoti pagadheni rangu kana muchida kutaura neni ndinoda mombe. Akatanga kuti 5 akati kana ndatobvisa 1 ndinoda 4. Haasi kutaura kuti ndinokuregererai, ari kungoti panyaya yegadheni rangu ndinoda mombe dzangu 4. Ivo Sabhuku nemumwe wake vari kuda kutaura kuti kudiniko nemurume uyu? Sabhuku pachavo ndo vakatanga kuenda kumurume wake pagadheni akati ndinozviziva ndakakupa mari. Saka Sabhuku ari kuratidza mukufamba kwake ane kusangana nemashoko ekuti zvakuitika zvokubva kufamily kurumwa nenyoka kusanganisira iye zviri kuratidza kuti gadheni rine chokuita pakurumwa kwawo nenyoka. Ya pakaipa. Alright, pane chimwe chiri kupisa chamungada kutsudzura mburi yeZimbabwe tizotengesa nevasawira vedu veGP Huchi. Ichokwati muri yeZimbabwe rikandingotsudzura mukoma nemuning'ina nemuzukuru wacho nenguva imwe chete. Paka Mondoro Chifi Chivero Sabhuku Chikore panonzi pahuro kana kuti padhoti. ChekuMondoro chiri kuti kudini? Pane nyaya yakaitika mukoma KB yekuti kune murume ane mukadzi wake anoita zvekubika sadza pane imwe township iko ikoko. Mukadzi uyu akambowanikidzwa achibuda nemurume sechikomba mune chimwe chitoro kana kuti mutoilet iri patownship. Nguva yavakaonekwa kuti ava vane zvavanga vachiita mutoilet umu sevanhu vaivaziva. Mukadzi akabvatira kuti ndakandapindura mutoilet, murume anga apinda mutoilet haazvizivi kuti mutoilet ndevakati. Right? Ndokubva yavharika.
murume achibva azobata mamessages anove zvakare emurume iyeye waakamboonikidzwa naye muchimbuzi. Mukadzi pakabarikidzwa nemamessages ndobva atema murume nebadza. Murume akatoenda kuchipatara kunoita sei? Kunorapwa. So hama dzemurume dzikushedzera kuti tiri kuona sekuti munin'ina wedu kubva kare taimuudza but anenge akakanganisika. Nhasi unatemwa nebadza zvokutokuvara zvokutoiswa matsitsi but toita sei? Tikataura naye anongoti regai ningogara naye zvingaite sei? Saka veukama vari kusenzera vachiti mukadzi ari kuita zviri kuonekwa nenyika. Isusu hama tanga tichiti kana achingoita zvake dzimwe dzenguva anotsvaga mari achiuya nayo pamba iye murume achidya. Iko zvinozvi murume atosvika pakutokuvadziswa akunotemwa nebadza. Hama yedu toita sei nayo? Tikaiudza inoteregai ndakadaro kana kuri kufa ndife naye. Nhasi unasvika pekukuvadzwa ari mumba imomo. Tomuregerere akadaro tichiona zviri kuitwa nemukati. Vari kuti mudzimai uyu akambowanikwa achibuda kamutoilet nemumwe murume zvikanzi murume uyu ndiye anga arasika toilet, asi pakazobatwa mameseji anga akanzi kudini? Mameseji aitotaura kuti nhasi ndingakuona sei, uyezve murume uyu ane basa raanoita rekuchaira. Nhasi anodzoka here kana kuti haadzoke nokuti nhasi ndakusuwa nguva yareba. So muridzi wemudzimai ndiye akazotemwa nebadza nemudzimai wake. Abatirwa mameseji manje akabva atemwa nebadza akazi mashoko aitaurwa ndikuona sekuti ndechokwadi. Kuingawani mameseji ekuti ndakusuwa. Kune murume here anosuwa mukadzi asiri wake, uyezve aritotaura kuti mazuva awanda ndeyei pamukadzi wangu. Mukadzi kutora demo kutora badza pamusoro pemurume ende murume uyu akabva atoti musasungisa mukadzi wangu. Right, nyaya haina kuripotwa. Haina kuripotwa. Asi akanorapwa sei iye asina kuripoterwa nyaya iyi? Vatori nemashoko avakataura ekungoti munhu akadonha akatemera pangoro chiwatiwati murume achibva aenda kunorapwa. But hama ndo ziri kusunguridzwa kuti mangwana munhu akafa dambudziko nderedu achashota tisu, but ziri kukonzeresa kukwara tiri kuzviziva. But tikagara naye pasi kumuratidza ari kuramba kuoneswa. Isuwo seukama toita sei pahama yedu? Vane mhuri yakakura seiko kapo iyi? Vane mwana 1. Vane mwana 1. So veukama ndiwo vaunza nyaya, hama dzemurume ndiwo dzaunza nyaya kuchimuti. Ndiwo dzaunza nyaya kuchimuti kuti iduwe hama ndeyedu. Mangwana akakuwara akafa. Tisi tinoona dambudziko mukadzi anoenda kumba kwavo. But tiri kuzama kuonesana nehama yedu. Iri kutoshevedzera kuti upenyu ndewangu, regai ndife naye. Asi paanofa panozodiwa isusu. Saka sokuziva kwenyu vanhu sehama. Kwenyuwo muri kwenyu maibatsira sei kana kuti mutibatsira tomubatsira sei? Ndedonha naye icho imhondoro kai. Ndipo mondila but pane kamuzukuru kenyaya ikanoenderana. Right, tsudzura itinzwe mablatena amirira. Icho kwadi muri yeZimbabwe takamirira mableba 10. Reka ndingoti paka. Mulehwa, Ludic Farm, Chifi Chikwakwa. Right, kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe. Yokuti kune murume akaura mukadzi zvekutizirwa. Atizirwa kudaro mukadzi uyu akatizira aine pamuviri pake. Ndokubva vagara. But murume akamboita question mark. Ndokubva kune veukama mukadzi handimudi chikonzero haendeke mimba yekuuya naye kunyange ndaitamba naye. Veukama vakati dzikama muzukuru. Matambiro awaita naye anoita kuti mimba ivepo. Ndobva vagara vese. Vagara vese kudaro musi weKrisimasi. Chakabvondoka vari kuKrisimasi ikoko. Ndokubva vachipapaidzana anotora mabho achiwafana vanhu vakabata ndokubva vaenda kumba. Vaenda kumba vachiedza tete vachibva vauya. Tete vauya kudaro zvakazoitika ndezvekuti paDidic Farm apa ane rimwe famu riri padhuze rinonzi paScotch Farm riri panext ipapo. Ndokuna vatete vemukadzi. Tete vemukadzi vakabva vaende kuScotch Farm ikoko ndobva vanogara pasi nachitaura vari mukati mekutaura nyaya iyi. Mukadzi akabva achiedza kuti tete tauya panapa tinogona kupondana kana kuuraya nechinhu chatinoziva. Regai ndingokuudzai zviri kuitika panapa. Noroshe will be nefo. Mukadzi zvikanzi sori zvako murume wangu. Kurovana kwese kwataita kuya. Rega ndikuudze chokwadi. Mwana uyu haazi wako. Mwana uyu atoriwe murume ari pano pana tete pano paScotch Farm patauya kuna tete vangu panapa. Ndiye pane murume wako. Ende ndo pane baba yemwana uyu. Ende murume wacho anonzi Nenge. Murume uyu paakazonzwa sairoro itori shamwari yake aitamba nayo. Ndiye muridzi wemwana. Ndiye muridzi wenhumbu. Ndiye muridzi wenhumbu. Saka tete vachibva vati naye mwana weyanzvedzi yangu
kuwakaindire ikoko zvikanzira hakuna zvandaita ndisatanyatsowirana nemunhu wangu but ngatirega nditaure chokwadi nekuti mwana anozoenda kudzinza risiri iro tete vachibva vati murume uyu angakaendesa mari kuna mai vako ndobva afonera mai vacho vakati mwana wenyu ndozvaataura kuno saka zvataura mwana wenyu uyu hatizivi sezvomukuwasha aine zvangakakupari kuti muchamudzorera here kana moita sei so mukuwasha ari kuchevedzera kuti Zimbabwe ndibatsireiwo nokuti pari zvino zvinhu ndiri kurwadzirwa kwandiri kuita mimba ndakaisapota kusvikira mwana azvarwe ambuya vangu amai vemukadzi vanogara zvakari papurasi pandinogara ndo pandinogara zuva rakasikwa naMwari tinosangana tichionana mukadzi wangu zvakare nokuti ndo muna mai vake ndo maanogara zvakare zuva rakasikwa naMwari tinenge tichisangana imomo ndoita sei ndobva here pabasa ndo mandoshandira ndo mandogarira asi ambuya vangu ndavapa respect vachoti ndo mukuwasha asi nhasi mwana wataura kuti izvo akandipa mimba nekugara nemwana wandakachengeta asiri mwana wangu ndorarama sei ndofanira kuti ndiite sei ko zvandakabvisa ndofanira kupiwa here mwana akura seiko karusvavaka 3 months kane 3 months kachangobarwa ari mwanai ari mwanasikana akabvero so murume achiudzwa kuti nhumbu mwana haisi yako haasi wako ari kuti kudini ndonyaya ari kutaura kuti Zimbabwe ndibatsireiwo ndakamboda kuramba pakutanga vamwe veukama vakandidzora iye mukadzi akachema akaita sengachaurisa kuda kuzviuraya ndinomwa mushonga ukandiramba nhasi uno ari kundibudira pachena kuti inini mimba haisi yangu ndichitsvaga mimba iyi zvakare kunova kupurazi kunogara tete vake ndo kune boyfriend yakamupa mwana uyu yamupa mwana kudaro ndo kwainogara ikoko nhasi uno ari kubvuma ainde boyfriend yacho ishamwari yangu yekuti patinongoenda kumabhora nekwatinosangana ndiyo shamwari yangu yekuvhiraji iro right boyfriend iyi yakambobvunzwa here uye yakataurwa nayo iri kuti kudini haisati yataurwa nayo mashoko ari kungotaurwa nemukadzi saka murume ari kuti ndingaite renguva yekunobvunza boyfriend shamwari ndiwo here muridzi wemwana ndakatarisa pasi akanditi sezvataura mukadzi ende ane simba rekutaura mashoko aya mukadzi sokutaura kwaaita ndoita sei izvozvi achiri kugara nemhuri yake here no mukadzi akatoenda kwamai vake akaenda kwamai vake kubva patete baba akatobva patete achitoenda kumba kwamai vake asi iye mukwasha uyu nahambuya vanogara same village vanogara same farm ya tinotenda baba Isabel ndinodzoka kwamuri manje papa Isabel varipo kaparonhare halo papa Isabel zviri seiko papa pati kuri seiko kuVictoria Falls aiwa tiriko mukoma KB aiwa zvakarongeka zviri kufambika mushe ndiri kugadzirira mukoma KB zvikafamba zvakanaka tigopinda panyaya yedu iya inova yaite kuti zvakanyanya kusimba ndisvike mukati menzvimbo izvi aiwa tinotenda pane chimwere chiri kupisa chamuda kuti chisvike kumhuri yeZimbabwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe chiripo handitika tsudzirai tinzwe network kani papa Isabel. Alright, 0713938538 0713938538 babudzi na 0789600748 0789600748. Right, motiregerera tavabata zvakareka papa Isabel. Rega tinzwe kuti ndechipi chiri kupisa chawangado chisvike kumhuri yeZimbabwe. Yes papa Isabel. Muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekupamba mukati mekupapadzwa nekutsudzwa dziri kuitika matimana wose enyika ino. Muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakabata panapa iri mukati yenzvimbo yandinoshevedzera kuti kwazimba. Kwazimba muri yeZimbabwe kune nyaya inorwadza inogona kunge ichinetsa kuti paukama hwedu ingafambiswa sei. Kune nyaya yakaitika kuti kune mhuri iripo ine mutupo umwe chete. Vana vakaberekwa ndiva baba vamwe chete sekuti inini nakanyemba tinenge tiri vana vababa vana baba vedu vanenge vari vamwe chete kureva kuti tiri mutupo umwe chete vana baba vedu vachizvarwa nababa vamwe chete isusu sevana vachona tobva taita vana vedu isusu pachedu sokuti inini ndaroora mukadzi wangu ndobva ndaita vana vaviri ndobva ndasiyana naye mukadzi uyu anoenda kune imwe nzvimbo wonomitisa unoita mwana wake 1 wasina kugara pamurume iko zvino zvemukadzi iyeye akabva aroorwa nemwana nemwe mukoma wangu asi ari weimwe imba kuti inini ndaroora mukadzi ndasiyana naye mwana uko baba mukuru wangu ari munin'ina wangu
asi vana baba vedu vari mumwe iye ari mukoma wangu asi vana baba vedu vachiberekwa imba imwe chete obva aenda kunotora mukadzi wandakasiyana naye. Dzokoro inesi baba chii chakaitika? Zvakaitika ndezvekuti vana baba vavo mukoma nemunin'ina ivo vari vana kana vachionana ivo vanoitana mukoma nemunin'ina nokuti vana baba vavo mukoma nemunin'ina vana baba vavo vakazarwa nababa vamwe chete. Ivo vana ava vachibva vaita vana vavo kana vachitarisana mukoma nemunin'ina pakurarama kwavo umwe anove mukuru kune mumwe akaroora mukadzi achibva asiyana navo. Okay. Apo vanga vaita vana vaviri. Mukadzi uyu paakasiyana nemukuru nemurume uyu akabva aenda kunogara kumba kwavo ndokubva aita mwana mumwe chete akagara nzimbo imwe chete aita mwana mumwe chete ndokubva aramba ari pamba ndokubva azoroorwa nemunin'ina wake ari mwana wemunin'ina wababa vake. Okay. Kureva kuti munin'ina akaenda kunotora mukadzi akamboroorwa namukoma vakasiyana. Vaenda kunotora mukadzi iye ndokudzoka naye pamba iko zvinozi ndiye mukadzi wake kana achitoona murume wake waakamboita naye vana anenge achitoti baba mukuru asi ari murume waakambogara naye. Right. So veukama vachibva vati nhai mwana uyu mukadzi uyu uchagara naye sei uyezve kana iko papa Isabel varipo kaparunhare. Yes, ndakudzaika kuti nhasi regai katimbotsudzura pane nyaya yavasina kuzopedzisa iya. Papa Isabel, hello. papa zviri sei Kuri kutani kwa ku Victoria Falls? mungoma isusu iriko kuri kutonhorera. aiwa kuri kutonhorera papa. Tibatsirei panyaya iye yamusina kuzopedzisa, mati yakamira sei? Nyaya yatiri kutaura yekwazimba mukoma KP yakamira sezizvi. Pane vana vakazvarwa nemukoma nemunin'ina. Okay. Ivo vana ava umwe wani mwana akabharora mukadzi wake. Okay. Ndobva aita mwana. Vana vaviri ndobva vasiyana. Vaita vana vaviri vachibva vasiyana. Mukadzi uyu akabva aenda kumba kwavo. Ita mwana asina kuroorwa. Kureva kuti ane vana 3 vana vaita nemurume wasiyana naye nemwana wazoita ndobva vasiyana. Mwana wekwababa mukuru ari munin'ina achibva aenda kundoroora mukadzi uyu. Okay. Saka kutaura kuno kwatiri kuti murume uyu aroora mukadzi uyu amuroora kudaro veukama vachibva vabvunza zvikanzi mukadzi ndamuda mukadzi wangu. Asi abva aisa mutemo wokuti mukoma wangu ausvike pamba pangu pane mukadzi wangu nokuti urambogara naye urambomuroora. So ukasangana naye chinja roti. Aizi. Panhamo kana matambudziko aukwazisana nemukadzi wangu. So murume akamboroora mukadzi uyu ndiye ari kuti ndai ukaona sokuti zvaisaita kuti mukadzi murume munin'ina wangu aende kunotora mukadzi uyu nokuti zvakutivhirikidza paukama. Okay. Saka iye ari kuti ndozvaada mukadzi ndewake ende vari kudanana. But aende kunotora sei mukadzi vatori maiguru vake nokuti tine vana tese. Saka ini ndotadza kusvika parufu here ndopota here ndichichinja roti kana kusvika kumba kwababa vangu nenyaya yekuti kune mukadzi wake. Ndofanira kuita sei? Ari kuunza nyaya mukoma akambenge akaroora mukadzi uyu. Vane vana vangani nemudzimai na-ex-wife? Ane vana 2. Ko munin'ina uyu ane vana vangani? Asati ane mwana achangobva mukuroora vasati vambosvika kana pa2 months nemukadzi uyu. So munin'ina ndiaudza mukoma kuti handidi kukuonai muchitaura mese. Kana kumhorosana musamhorosana ukatomuona murodhi wochinja rodhi. Vaiwe, mati yakaitika kupi? Kwazimba. Kwazimba. Vai, pane vangu achibvunza kuti kwazimba papi chaipo?
Rega ndikupei nezera sabhuku mukoma KB ndiri charise mabhuku angu. Ehe. Muchitsvaga kuti sabhuku vanonzani kwazvimba ikoko regai katingotora kamuterere ari parunhare 0713938538 pabodzi na 0789600748. Amaiwe zviri kuitika munyika muno. Tinotenda Zimbabwe maita basa. Rachel Chauke is ready marungula kuti aendere patsogoro nacho chirongwa motiregererawoka masaisai edu ambodona asi EBT vamhanya kugadzirisa kuitira kuti marambe makabata kachimuti chenyu saka tavepo kapamhepo tiri kutsudzura kusvikira zvinake. Ndinonzi KB Kanyemba Bonzo tigumane mukati mabvinango kabzvirongwa Isaac Ndebvu wasupa zindoga pawaterfalls paritaniko pamwepo tsika mwana tsika zvikanzi mhoro nhaiwe Kanyemba kana wauya ndinonzwa kagazi rangu kutamanga lekezani katiendere patsogoro kanacho chirongwa chiri chifundo nankumusira kuti muri kuti pata bwino 0713938538 0713938538 paita munango pantedu. Hello pa National FM. Ndise mkoma Kanyemba. Zviri kufamba here? Mushe ndelengtoni Chingoma ari kufara mukomana. Hanzi kudini ko Langton Chingoma? Aiwa ndisati ndataura nditangopa usando wa timu rese1 mari wakuti nyasha foni yamakandipa nyama yefoni. Yes, makorokotoi. Ende wasikana kusehwani munanzi ukasvika kusehwani kamutangi wasvika imwe nyika. Makanakirwa? Masmairing wasikana kusehwani Kanyemba ka. Yes. Aiwa munhu kana usati watenga foni ka takawanaka kusehwani ndokwa unobata zvakanaka ende kune ulu ende 0713938538 0713938538 paita munango pantedu. Hello. Hello. Yebo. Zviri kufamba here? Ndiri kufamba. Ndiani wedu ari kutaura ari kupi? Ndini chipara zvekuborera. Aiwa tinotenda tibatsirei tinzwe pane dzatsudzwa naBhoshongora. Ndazwa dzataurwa naBhoshongora dzekuchi dzekufozi. Mati? Ndazwa dzavataura dzekufozi. Tibatsirei pane dzataurwa dzacho. Dzataurwa idzini ipapo point yekuti vanhu mazuva ano vari kunetsa. Nekuti vakutorera vanhu magadheni yavo. Saka papa vatogoniwa uri ngahupere nyika. Zvakaitwa nemuridzi wegadheni izvi kutsvaga mubatsiri akagona here? Akagona chaizvo. Kuti kugona kwandiri kutaura kuti akagona chaizvo mhosva yekuti iye munda uyu akafirwa nasekuru asifira baba wake. Saka asekuru achisifira baba wake, baba wake achisirawo iye wafana kusirawo wana wake. Vana vasirawo wana wavo munda unodzinza. Okay. Saka ipapo ndopandiri kutaura kuti ndinotenda muridzi wemunda. Aiwa tinotenda. Mati tiri kutaura nani? Zopasi chipara ushe kuna Borera. Ndokupi huko? Kumaramba ku-UMP. UMP iri kubata here National FM? Zvokuti dhundo pangu pachimuti ipapo. Tinotenda. Ingomutse vaviri vatatu. Ndiri zirewo futi katatu. Moda kuridzirwa futi katatu? Kuna Patricia Kajekere. Anonzani? Patricia Kajekere mukadzi wangu. Patricia Kajekere. Po! Rikiti vo. UMP chakabatwa chimuti kuti dzvi 0713938538 0713938538 paita munango pantedu. Hello pa National FM. Halo, zvirizai KB naBhoja. Zviri kufamba here? Mushe Bhoza kuti tiri kutaura nani ari kuponi? Kutaura naGirigindi kumvuri paDonji Farm. Pariseko paDonji Farm. PaDonji Farm pari boa. Tibatsirei tinzwe. Chanyanya ndikati ndichasabu kuti asina kutorera munhu wegadheni.
Bhozi agara achingorima ipapo asabhuku akaita problem saka zvavawana bhozi utsinye unopedza unotsinye. No problem yatika ipapo bhozi munhu agara achirima agara akangomusiya akadaro pepe. So poitwa sei apa? Hai baba ngachingorana but ngachingomusira gadheni rake sabhuku ngachingozvisa kuti hapana chake apa. Chokwadi ichocho. Aiwa tinotenda maita basa. Ora dangopa sando vaviri vatatu. Yes. Dangopa hangu sando kuti sandikaru nemwana wangu akasvikisa 24 years garange apo wapatience gunduza iri boke bhi maita basa mwese bhoje ngwera. Tinotenda maita basa muve ne weekend inotapira. Iri bondi giriginde padonji farm apo. Mapata basa mano. Iri bo. Zikomo 0713938538 0713938538 lekantive kuti ndiani munango ali pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Hello. Mamuka sei. Mamuka sei nhasi ndapinda wena. Nikuda kutaura pa National FM muchindivhara. Aiwa atikuvharirei tinenge tisingazive kuti ndiani anenge afona. Mai twafire kwadzana 5 mai richinesi twafire kwadzana 5 kuri sei kukwadzana 5 aiwa kuri nani chaizvo tinotenda tibatsirei tinzwe. Ndoda kubatsira panyaya yekutorerwa gadheni kwakaitwa vanawo. Ini ndakatombozviitwa kwangu kwandaigara uku sabhuku atopa munhu vandangomutsikitidzirawo ndikati sabhuku endai munodzira mapango enyu nekudzoserwa mari yenyu yamabhadharwa pamunhu amapa gadheni akatozviita izvozvo. Okay. Vanoda kuti izizirwa masabhuku aya ngavarege kudaro. Uworiwo. So oita sei nokuti vana vemurume akatenga gadheni vari kurumwa nenyoka iye sabhuku acho arumwa nenyoka. Ndokuti nyika imboona kuti uori wakaipa. Vanoda kuti vamboitwa zvavaitwa izvo zvebhosi vanozogara vachitya manje. Okay. Aiwa ndafara zvokuti kupinda paNational FM ndakagumbuka zvokuti. Musagumbuke kani. Ndiyachera ndinotsigira zvekuti every day kana usiku nyangwe pamunenge muchingotaura nendiripo tichingozama kufonowa mundidaire mameseji nemameseji nhasi ndafara zvokuti. Aiwa ndo matangiro amaita izvozvo kubva nhasi zvinenge zvakungoita mutserendende. Aiwa ndinotenda nekutenda Mwari zvese. Ingomutsai vaviri vatatu. Ndinongomutsawo mainosa ngawandizivewo naAddington ndogara ndichimudza madziso aAddington handida kupinda kani. Addington handida kupinda kani saka nhasi ndikufara zvekuti nekumutsa amai vangu vari pano vairasoka vari kurwara ndokuti Mwari vaitire zvakanaka. Nemarezo aitonga iwana maitisa wesa wandikuwamutsa mangwananano. Nditenda Mwari ndekuti ndiri mupenyu. Tinotenda maita basa. Ndikutenda izvo kuti kundipinza pamaita aiwa ndakutendai. Ndiri memba yenyu please. Ndikufara zviya mhino ndosvetuka sei nemakumbo anorwadza. Aiwa tinotenda maita basa rambai makabata chimuti zvinoita chete. Aiwa ndotenda ndafara zvekuti. Ndiripo pachimuti handibvepo. Tinotenda maita basa. Ndotenda oneni. Sharp zvikanzi ndayamba kupita pamhepo ntsikiarero uno 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello KB. Zviri sei? Aiwa ndiri right kuri sei ikoko ku National FM. Kuchimuti kuri kudekedza tiri kutaura nani kupi? Nokutaura na Mai Michaela pa Crohill. Mai Michaela pa Crohill. Ya ndirangoti chasabhuku avo sabhuku avo ndokuti vadzidze masabhuku haanzwe nehuori. Kuti kudaro here? Ya ngavamboramba vakadaro kusvika vabhadhara. Ngavaramba vakadaro kusvikira vabhadhara. Kana vasina kubhadhara ngaasabvume kutaura navo. Muripo Mai Michaela? Aiwa ndiripo ndiri kukunzwai. Koche kumhondoro icho chemudzimai akatema murume nebadza. Uyo mudzimai uyo anenge akadyisa murume chete sei ari kuramba ainaye. Ameno. Aiwa akadyisa murume vana mai ngatisadaro iso nganzireti varume vedu. Aiwa anoda kufambirwa murume.
Mai Michaela Pakro hiyo pariseiko nasi tozoti makachibata chimuti kuti 19 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje 0713938538 0713938538 right. Hello, okay, wagwatika ntedwe 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Mushe Jamuka Diani wangu huyu Jisimboji Mati Jisimboji ari kupi kujizeji munokwanisa kudzikisa volume ye radio yenyu mbisha tikwanise kunzwanana ya taura yenyu right maita basa tibatsira itinzwe aiwa ndafara necha sabubuyo zvakaitwa zvakanaka ngaramba akatsika ipapo ya aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu tinzwe. ndinoda kumutsa mudzimai wangu anonzi Susan nevana wangu vari kuwadzana 4 right, nemukoma wangu ari kwamuyewa kwamutakakate iyo undiriziyo futi po rikiti. aiwa ndatenda tinotenda maita basa lekesani ningoti turudwe mitambo iri kuenderera patsogoroka iri kubviniwa mkati mwa dziko ra Zimbabwe. Ndiri kugogobesa pano kanabva mitambo ya cricket ya under 19 cricket world cup iri kubviniwa mkati mwa dziko ra Zimbabwe na Namibia. Irayamba ntsiku ya 15 January ichamara 6 February 2026. dzuro kurabviniwa ka mutambo pakati ka pa Sri Lanka under 19 versus South Africa under 19 ku Queen Sports Club. Sri Lanka under 19 ikawina na 5 wickets with 24 balls remaining. Mutambo iri kuendera nasika Friday, okay? Friday 30 January 33rd match Super Sixes mu group 1 Afghanistan under 19 versus Ireland under 19 Harare Sports Club muno mu Harare Zimbabwe. Mutambo watanga kanengo za 9:30. Then 34th match Super Sixes mu group 2 mune England under 19 versus New Zealand under 19. Yes, mutambo uri kutambirwa ku Queen Sports Club ko Bulawayo watanga zvakare kanengo za 9:30 match bese. The big one mangwana Saturday 31 January 2026 Harare Sports Club. Wow, apo Zimbabwe under 19 versus Bangladesh under 19. Ngatiende ikatakawanda Harare Sports Club mangwana tono supporta ka Zimbabwe under 19 vachitamba ne Bangladesh under 19. 35th match Super 60s mu group 2. Wow, nengwa za 9:30 makoseni ndio kama miro akaita ka mitambo ye 2026 16th edition ICC Men's under 19 cricket world cup. Gati mbonzwa kuti ndiani ari parunhare 0713938538 0713938538 0713938538 paita munango pantedu. Hello pa National FM. Ndezi Musha zviri kufamba here? zvokuti ndikirimora pakatakwara. Akirimora pakatakwara. Bwanji. Bwino bwanji inu. Bwino. Bwanji kwakatakwara uko. Pakatakwara pari bwino akutenta dzuwa kupera. Kwatenta? Dzuwa rikutenta. Yati yabvumbe madzi manje. Right, masabhuku mamwe akaterera vanofana kurifoma from there. Ngaramba akabata ipapo simabatari atinoita chimuti. Pane akirimura pakatakwara. Sorry wagwatika ntede wacho 0713938538 0713938538. Okay, lekesani tikativhe kuti ndiani munangu ari pantedu. Hello. Hello. Yebo. Mamukasei. Tamuka mamukasei.
Gamuka. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndamenyasha. Achihera pa Headfood. Mai Nyasha vachihera pa Headfood pari seiko nhasi? Pa Headfood pari right. Makaigadzireko weekend yenyu? Weekend tichaona wasvika kuti zvinenge zvakamira sei. Tibatsirai tinzwe pane dzatsudzura naBhoshongora. Ini ndakakondaona chaonekini chasabhuku iyi. Masabhuku ari kunetsa KB. Vanobva vatoona kunge vatova muridzi wenyika. Havasi kuita zvakanaka vasabhuku. Saka toita sei? Panoti netsei zvenikini KB masabhuku anetsa. Pamwe izvozvi vamwe pakana vakateerera izvozvo vachadzidza kubva ipapo. Muchiri kuziva here kuti pane yakamboitika kukwekwe yakataurwa naBhoshongora but hapana chavakadzidza masabhuku? Aiwa, izvozvo vari kutodzidza. Kuti kudaro? Vari kudzidza ndobata ichi chepamhondoro pamusha pangwi. Murume akazvidyiswa. Asi munotodyisa varume? Aiwa, pane vanodyisa KB variko. Akadyiswa nekuti kana achiita nharo zviri kureva kuti pane zvakatoitika paari. Aiwa, anenge achida mudzimai wakezve? Aiwa, anenge ahasirizo KB. Kwana munhu achiita nharo veukama ngavachifamba manje vachiona kuti chii chiri kuitika pahama yavo. Izvo asi zvokuti iye ega ari kutotambira mishonga iri kutoshanda paari izvozvo. Kana hama dzikasafamba nemunhu pane zvinogona kutozoitika zvakaomarara zvokuti vanogona kutomuchema futi manje manje. Ngavafambe nehama yavo. Ngavafambe nehama yavo ndo chinhu chikuru. Aiwa, tinotenda. Ingosweresai vaviri vatatu. Ndoda kusweresa hama dzangu dziri muno muHeadfield munomu. Ndomhoresa munin'ina wangu ari kuWaterfalls anonzi Amaitine. Ndoenda kuWhite Cliff kuna bhudhu wangu baba achakudzwa. Nemuzukuru wangu Tashi Tabiwa ari kuWhite Cliff ikoko nedzimwe hama dzese dzakateerera. Aiwa, tinotenda. Ndakakuudza kuti musadze pachimuti tiri kudzidza zvinhu zvakawanda. Rambai makabata chimuti. Pamberi nacho nimboridza pfuti. Sudzurai tinzwe. Ichi chimuti ichi 0713938538 0713938538 kana 0789600748. Chikwata che mabviravira Scotland FC 2025 Castle Lager Premier Soccer League Champions vari kuita gadziriro dzavo apo vari kugadzira kutanga kweseason ya 2026 right. Vari kuenda kaku pre-season training camp kwe 1 week, okay? Is it 1 month? 1 week ku South Africa pamwe chete kane Eswatini ndio zviri kuitwa ka nechikwata ka cheScotland. Vari kuita kagadziriro vari kuenda iwo ka ku training kwe month imwe chete 1 month long pre-season training ku South Africa neku Eswatini. Wow, zvakarongeka kadimi. 2026 season opener confirmed. Jairus Jiri Cup Highlanders FC versus Dynamos musi we 15 February 2026 nenguva dza 3 p.m. ku Barberfield Stadium. All proceeds from this match will go to the Jairus Jiri Association. Saka handei tinozadza ka nhandare yeBarberfield Stadium musi wa 15 February 2026 na hora za 3 o'clock masikati. Jairus Jiri Cup Highlanders versus Dynamos. Of course vazhinji vanenge vachida kuona kuti anochisimudza here Benjani Mwaruwaru uyo kandiye ava murairidzi wechikwata ka cheiboso amahlola nyama Highlanders Football Club 15 February. Yes, isaka parutivi date irore rakakosha. Hello pa National FM. Hello? Mwadi wangoma KB. Makaliniko. Tinofara, mai Ashley pamvuru hapo. Kuri seko kumvurwe mai Ashley.
apa mvuri paribopa muda kutibatsira pane chipi? ndapata chasabhuku avo Vaita seiko sabhuku? ava sabhuku avagonekwe vangoti vadzidze masabhuku Asi havasi vese masabhuku kavari kuita izvozvo. aiwa masabhuku aneuri Aiwa, havasi vese mai Ashley. aiwa ngana makatosika giya murume ye Eni makatotsamwazvo. ndoti ngotana vadzidze Ndokuti vadzidze. Aiwa, tinotenda, ingoswera vaviri vatatu tinzwe. tausesa mengu agara panze apa nemwana nzadzi yangu neesi yangu andikarambana naye nditi unofara here Ari kupi anonzani? anonzi Prosperity ari pamvuri paWilmot pamapo Ndiani akaramba mumwe? ndiye akandiramba Asi manga muchiri kumuda here? aiwa zvakatovarwa Okay. vaita basa ngomakebhina fara kupinda paNational FM Tinotenda vaita basa mai Ashley pamvurwi. Ndirikona sisaruru angoyashama kuti yasha. Unkomatawe. Yes, baba Isabel variko ikoko ku Victoria Falls muchida kuwabata baba Isabel vabate pa namba dzenhare dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndipo pamunobata boshongora ipapo kuti musvitse kanyaya pachimuti chavafambira ku Victoria Falls Monday tinenge tava nacho musare bwino bwino.